tiri kuona kuti vanhu vazhinji munyika muno, nyika yedu yeZimbabwe kunyange kunze, kune vari kuchaya mapoto. Chii chinokonzera kuti munhu achaye mapoto? Chinokonzera kazhinji kuona kwangu inini ndechekuti vanhu kuchaya mapoto urombo hwekushaya mari yokuti varoore, saka vachizongogarisanawo vakuchaya mapoto. Asi imi hamusati mambonzwa here kunzi mukuwasha akauya nepashoma shoma, vana tezvara vakatambira, mwana wavo akaenda, hanzi ari kuchaya mapoto? Ndakambonzwa kudaro, but vashoma vanozvigona kuzviita izvozvo, but kwawandira kwakungochaya mapoto ndizvo zvatowanda mazuva ano. Asi kase kunze uko kune mutambi uya webhora ane mari, uyu watotoziva kuti anayo mari, anonzi Cristiano Ronaldo. Ane vana 5 nemudzimai umwe chete, asi haana kumuroora. Kuchaya mapoto kwaari kuita, asi hapana urombo apa. Kuratidza kuti iye kusada kubvisa mari, because mari yacho anenge anayo, kusada. Saka ichokwadi here kuti kumwe kuchaya mapoto hazvinei neurombo, asi kuti munhu asiri kuda hake kungoroora munhu? Ichocho ichokwadi, because kana munhu une mari unofanira kuroora mwana wevaridzi, but kana uchitadza kuzviita izvozvo kunenge kwakutoomera kusada kubvisa mari yacho. Chitiudzai imimi kuti muruda kuti kudii kune vanhu vari kuchaya mapoto iko zvino? Vamwe vanotoita kana 20 years kutosvika pakuti mwana wake anoroorwa iye asina kuroora mai vake. Imi muda kuti kudii kune vanhu vari kuchaya mapoto? Chandonyatsotaura kune vanhu vari kuchaya mapoto, kune vane mari ndokurudzira kuti ngavanobvisa kuvabereki vacho, because kuti ugare nemunhu mwana wevaridzi pasina chawabvisa zvinongoremawo so, but kana usina zvinongokurudzirwa kana muchigarisanawo zvakanaka. Imi hamusi kuchaya mapoto here? Ini ndogona kuti ndikuchayawo mapoto, because mari yacho yekuroora handitori. Saka gore rino iri muchashanda ka kuti muregere kuchaya mapoto namai vevanhu? Gore rino ndototraya kuti ndimbonobvisawo mbichana vana tezvarawo ndizivawo. Imi muri mai, muri mudzimai, tiri kuona kuti mazuva ano nyaya yekuchaya mapoto iri kuramba ichikura. Munoti kudii pamusoro pekuchaya mapoto? Ini ndinoti kuchaya mapoto kunorwadza. Ini handidi kuti mwana wangu achaye mapoto. Ndoda kuti kana uri mukuwasha biso pashoma topota tichifambirana, nekuti wewe unoberekerwa vana kana 3 vana, mwana wangu kana uzopesera afa unachawandipa kusororerwa kana munhu afa kunonetsa. Ngondirorerawo mbichana, nekuti dzimwe nguva zhinji senge isusu vamwe tiri kuchengeta vana tiri tega nababa vanenge vafa, ndenchichengetera mwana wangu mushirikadzi, wongotora futi wochengeta wogara naye mahara. Zvinhu zvinorwadza. Kana tichiti isusu vanhu vari kuchaya mapoto, chiri kukonzera vanhu kuchaya mapoto inyaya yekuti varume ava havana mari yekuroora here, kana tikusangoda havo kuroora? Ndikuona kunge vanhu vanenge vasingade kuroora, nekuti kuroora kwagara mutemo. Iwo wagara nemwana womunhu unodi kungodzwawo kutya, ngoti ndikugarawo nemwana womunhu kwakaita problem ndinaye, kana ndikasangana netsaona ndinaye. Ingobisawo mbichana, hazvinzi kuroora ibva wabisa 20,000, bisa shoma yawinayo. Ndozvinoradza shungu. Isusu semadzimai tine simba here rekumisa mapoto? Tinokwanisa kuamisa mapoto, nekuti kana ndikangoti mwana wangu handisi kuda naye kuti uramba uchigara naye nekuti hapana chawandibisira, ndokwanisa kungotora mwana wangu wotsvaga anoda hake kuchaya mapoto waunogara naye mahara. Ko iye mwanasikana tomuudza sei kuti aregere kungobvuma kuti angonzi uya ndigare newe pasina chaabvisirwa? Unogara naye pasi uchimutsanangurira kuti mwana wangu huona kunze kwakaoma, senge inini ndokwanisa kutaura navo vana vangu nekuti ndorarama nekutengesa. Kune mararamiro atinoita aya ndenchidawo kuti muwanewo murume anokuchengeta, anokuroorawo, kuitira kuti uzive kuti kuna amai. Manje kana uchichaya mapoto munhu angafunga kuchengeta kana ambuya, haana chaanongofunga, nekuti ari kutadza kukuroora iwewe kwokuzoti amai vakakuchengeta. Anokwanisawo kuvapawo kana shuga kana sauti, akwanise. Tinoziva kuti panoroorwa munhu vakuwasha ndo vanotanga vauya, then mudzimai otorwa oendwa naye kumusha kwemurume wake. Maakutaura nemwana wenyu sikana, munomudza kuti zvakanakire chii izvozvo? Izvozvo ndomutaura naye uchimudza kuti zvakanakira kuti iwo kana wazoroorwa wakuziva hama dzese, nekuti mwana ukunyebera
kuti handina mukadzi handina chii iwo wozoenda unosvikona aine mudzimai wake wakukanganisa mhuri yeumwe munhu kurarama, iwo waenda pamunhu pachipiri. Saka kana wakurumbidza kuziva ava neava neava wakuziva kwauri kuenda. Saka mwanasikana ane simba rekuramba kuchaiswa mapoto handiti? Anaro simba. Anodirei kuchaiswa mapoto? Anaro simba. Anotaura kuti munhu ndirore. Kana anotaura ndirore, ungaramba uchingobereka vana 3-4 usina kana kumbobiswawo kana sendi. Unotaurirawo munhu kuti nini ndiri munhuwo ndinodawo kuroorwawo kumba kwedu. Asi hatingati here isusu chiri kuita kuti mapoto awande ndechekuti mwanasikana wacho anotombotanga aenda. Handiti munoziva kuti kana iwewe wakunwa mukaka mombe yacho unoitengerei? Ndizvozvo. Havazhinji kuti azochaya mapoto anenge aenda, saka murume anenge asina basa nazvo. Asi munhu akatanga aroorwa ari kumba kwawo, munhu zvakanaka anenge aine shungu yekugara newe. Asi ukatanga waenda achisina kabasa newe, anenge angoti wauya. Saka toti kuvanasikana ngavati tanga waroora. Ngaatanga aroorwa, ngaaroorwe. Wozoenda. Kwete kuti anongoenda kune mukomana uyo anenge akutoziva zvaari achisina basa nekubhadhara. Akutsvaga vamwe vanonga vangofunga kuti uri nzenza ndozvaugara uchiita. Uri mukomana wechidiki, unofungei pamusoro pekuchaya mapoto? Kuchaya mapoto kuratidza kushaya respect kumubereki. And kuchaya mapoto unenge uri munhu azvidzikisira chaizvo mukati meupenyu, because munhu anochaya mapoto anenge asina kurespekta mubereki wake, anenge achiratidza kuti ana basa neupenyu hwake pachake. Iwewe wakatarisa vasikana variko iye zvinezvi, tingati here vasikana vane simba rekuti nyaya yekuchaya mapoto ive inoderera? Vasikana izvezvi simba rekuti vanochaya mapoto havana, but chinoitika ndechekuti musikana anofanira kungorespekta mubereki wake. Kana arespekta mubereki wake, iye ndiye ane simba rekuudza mukomana wake kuti tanga wandipfekedza ring. Kana abvuma kudaro, musikana aratidza kurespekta vabereki vake. Zvine dzimwe machechi vanoti kana usina kuchata kunyange wakabvisirwa pfuma uri kuchaya mapoto. Asi tinoziva kuti pachivanhu chedu isusu kusachaya mapoto ndokunge waenda kwana tezvara wanobvisa pfuma. Ishuwa iyoyo. Kusachaya mapoto kuenda kwana tezvara wonobvisa, hazvinei nekuti une mari yakawanda sei, asi paunapo ipapo waratidza kuvarespekta, waratidza chido neshungu yekuti ndinokurespektai vana amai vana tezvara iko kwaunenge waenda, ndo upenyu mafambira unoita. Semukomana wechidiki uda kuti kudii kunewo vakomana vechidiki vari kuyaruka? Kune avo vari kuyaruka zvakanaka kundoroora, and kuroora hakusi kuti ahuna, kuroora ishungu. Kana une shungu dzekuroora, unongoenda nepaunapo ipapo, at least unenge warespekta vabereki. Chiri kukonzera ndokuti tiri kuita vana vachazotadza kuchengetwa nevamwe vana vedu vari mumashure. Munhu ari kuchengeta vana vari nhasi ava ndini, asi vana vangu havachachengeta vazukuru. Handii ndizvo. Chinhu chinonzi mapoto hachifanira kusapota. Chinhu chinonetsa pamapoto ndokuti munhu uya haana rugare because ndiwe mapoto, akabva panapa anoenda achinotora mumwe murume. Iyo zvinonzi madzimai ari kuita vana vasiri vemudzimba mune nyaya yemapoto. Mutupo yakudii yakuwanda. Handiri manyatsopaona. Chinhu chinonetsa ndokuti toda kunzwisisa. Kana uchinzi mutemo mukadzi aripo pamusha, mukadzi wangu wandakaroora. Kana vari 10, mukadzi wangu wandakadii. Sokuti iye zvinonzi nyika yedu yatizereka, madzisekuru akanga akaroora vakadzi akawanda. Handiri munyatso kamukadzi wati muroko wangana imi, vanasekuru wenyu vanga vaine vakadzi vangani. Iyo vamwe vakamuvha vakaenda kusouth vane mumwe mutupo. Handiri mukona vasiya imwe mhuri isara ichichengetwa nevamwe vanhu. Chinonyanyokonzera mapoto chii? Urombo here kana kuti kusada kuwana? Kusada hausi urombo. Handiri mukona inini kauso ndakadai sezvandakaita ndinogona kungodiwa nemukadzi. Handiri mukona ndinobhadhara rendi. Muri panzwa here? Kwasi kumba kwangu singabhadhari rendi. Munoziva kuti vakadzi vazhinji vari kubhadharirwa mapoto, kumba hakusi kusapotwa. Handiri manyatso babata. Kumba hakusi kudii? Vanhu havasi kuwana zvokuti munhu hakusi kuti kushaya kana kuwana. Wongo mwoyo wekuti wagara uri pamunhu
kuti ndangono unzenza wangu sanga vairashava zvatakaita izvo muri panzwa here nongonotora nokuti nonze vairashava vanoda vakadzi vakadii vakawanda ndo zvinoitisa mapoto izvozvo. Mukadzi ane simba here rekuramba kuchaiswa mapoto? Mukadzi ane simba rokuramba kuchaiswa mapoto anofanira kuti aroorwe apinde mumba ndokuti ndikamuchaisa mapoto kahana mutupo iyo zvozvo wakunzi mutupo kwamusayamwa here kauti ndokwani ndizvo here mukulini ngatitaure ipapo kuti ngatitekesei nokuti we should have a debate. Madzishe anofanira kuti azive kuti vatonge nyaya saizvozvo. Mapoto awandisa dzimba almost 3/4 of nyika yese mapoto. Imi mune vana vakomana nevanasikana muri kuvadzidzisa kuti kudii kuti kana wowana unofanira kunge uchiita sei? Saka sena I don't accept any mapoto mumba mangu because hazvina zvazvinondibatsira, because ndikatora mukadzi wemapoto handizive kwaakabva nokumba kwaakadii, nokuti vanhu vazhinji vari kubhadhara zvinhu zvavasingazivi. Muri paona tsaudza mukadzi chaiwaroora ukatadza kumubhadhara mari yokuroora mari chaichaiwa uri kumuti kuti atadza unosiyiswa mbatya dziripo kunzi bhadharai mhosva, asi wakamhopisa chi mari shoma shoma, asi unonzi bhadharai mhosva. Imimi mava mutana ndimi vatinoziva kuti muri kuchengeta tsika dzedu. Nhasi uno mukapiwa mukana wekuti ngatitaurei kune vari kukura vechidiki, munoda kuti kudii pamusoro peroora? Roora vanhu ngavaroore, handiri munyatsopanzwisa. Isu chiripo ndechekuti madziteteguru airoora ende madzibaba airoora, ana mai vedu vakaroorwa. Vanhu ngavaroorwe, ndisanopa pfuma yokuti munhu asviko ndobva ndatikotora mukadzi wobva aita girlfriend wosvika kugara mumba mangu aine mapoto mina adzimai angu, ndingaite here izvo? Saka vana vangu inini vanofanira kuti vazive everyone. Kana ndikabereka vana kumapoto vanowana shaya yangu inini, handiri mubona, but hazvina zvazvinobatsira because mangona tiri kungokurudzira kuti mapoto zvakati izvo almost 3/4 of the world mapoto. Handi muri nyatsopanzwa, hamusiri muno muzimbabwe chete, the same applies nevanhu vari kusouth uku. Vana vazhinji vari kubhadharwa kunzi aita kuti mwana apuwa chakati. Mapoto ari kuitika munyika dzese, wherever we go, Malawi kuti unongonzwa zvimwe chetezvo, mapoto haatenderwi. Iwo mapoto aya ari kukanganisa chii pamagariro edu? Tikuona kuti kukare kunzwa kuti vangana navangana varambana zvakanga zvichinetsa, asi iko zvino izvi kumadzitare edzimhosva kungonzwa kuti nhasi tiri kutonga ngana nangana vari kurambana, ngana nangana vari kurambana. Iyo nyaya dzacho dzekumatare edzodzo ndo dzava problem yokuti munhu anozonzi iwewo mapoto akutora pfuma yamabongo. Handiri munyatsonzwisa nyaya yamuri kutaura iyi teteka iri kunzwika chaizvo chaizvo, but haizi kuterereseswa. Handiri mubona izvo ndikagara nemukadzi akutotora property yangu within an hour because ndine foni yake. Muri panza amva ati murume wangu izvo tikuenda panavota pamaster of high court apa, vanhu vazhinji vari kutora pfuma dzisiri dzavo. Muri panzwa, vana vazhinji vari kuchema nenyaya dzemaproperty, plus maproperties haana baba asatorwe nevaroora. Ndokuti mukadzi wemapoto, property yababa should remain murumuri, should go to the trustee. Kumhuri dzese dzofanira dzichichengeta mhuri. Zvinhu zvese ngazvipinde mutrustee, zvichapinda pamunhu 1. Ndokuti munhu 1 iye achakonzeresa kuti inini panapa ndine mukadzi wangu wemapoto akunotora imba yababongo. Neushe huri kunzarwa here unotorwa nemunhu wemapoto? Hati ndizvo zvinofanira kunge tichitaura zvinhu zviri sense, zvinofanira kunge zvichigutsikana. Inini nemakore amo amebhoni, handiri munyatsonzwa here, pazera rino ratanaro muno marari, inini ndiri bhoni, takaberekwa kwaivii, I've got 76 years. Handiri ndizvo kutaura kuti ndakafunda muno marari nevana vangu vafunda muno marari. Vana vangu akangounza mukadzi wemapoto ndatsvange kokwena, I don't accept. Ngaroora abise pfuma ende abise zvandiri zvandakabisira amai vake. Tikada kuona kana mubhaibheri kune vaitema ugariri kana washaya pfuma. Ivo ana baba chavo vaitema ugariri, muri panzwa, vachitogara pamusha paachezvaro. But waizodzingwa baba pasisina pakuti pamusha hapazi pani, hapazi penyu, wakunotsvanga kumusha kwani.
kwakaberekwa baba handiri ndizvo. Saka vana vedu vasiri kuda kuroora vakajaidzwa ka. Aiwa zvaita different because ana mai vazhinji vari kusapota kati mwana akauya aiwa chengeta zvako hachichi mwana muzukuru wangu asi mangwana dambudziko riri kupinda mukati memusha handiri munyatsopaona havasi vese vana vari kudaro asi uyo wanti kuti isusu vana vave neunhu hwakadii hwakanaka tive accepting pazvinhu zvedu zviri kuitika. Sika dzedu vanhu ka muzimbabwe muno hadzifana kuchinja pakuroorana kunoita vanhu. Mapoto akaipa because mwana wemunhu akaroritirwawo kuzoonawo chiva mwana wemunhu anenge abva nekure kure iwe uzongomuna wagara naye mahara pamwe tezvara arorwara mai arorwara kana kudini zvinenge zvakanaka kubvisa kufuma mubereki wofarawo asingagunun'uni mumwoyo make unogara zvakanaka nemhuri yako kugara nokugara kwanonga wazoita upenyu pane pasina mutauro mangwana zvinokangoshaya mapoto bazozongoti mwana wangu wazodai mwana wangu ane panapa so iwoti mwana wangu akagara panapa maidi ndibvunza hazvibatsiri wamwe wakwasha unofunga wamwe havafungi asi kuroora kunoko ndo the best then any other thing kuroora ndo tsika yechiwane tinoziva. Isu ko vanhukadzi vangadii kuti nyaya iyi yekuti paregere kuva nekuchaya mapoto zvisaitike? Munhukadzi ane simba here rekuramba kuchayiswa mapoto? Simba anaro nekuti tsika dzakaita fana kwedu isusu kwedu kuna Chipinge kako pana Mutare kako musikana kana wamupfimba iweyo kana kuti wamunyenga iweyo so anofana kuenda kuna ana sekuru kana kuna ana tete ndo munhu wekutanga uzoreva sekuti azikane nemunhu once wadaro you are safeguarding your own life hauzonzvengi maningiba kuzi rogara unomarari rukura especially rari rukura handirika anozongoti rugara kati kusikazivo saka ukangaraziva sekuru mbuya tete vanhu ivava munhu unonga uri on the safe side kazhinji kacho haungazomonyepera vanhu vakadaro sei vakuru ivo. Kazhinji chii chinokonzera kuti vanhu vachaye mapoto? Urombo here kana kuti kusada? Kazhinji kacho kusada because kana munhu achiti asinoshaya mapoto ka mukwasha anoburikira pachena kuti inoshanda mukwasha wanyu mukwasha hazvina mhosva kuti harorese mudheba anongorora mazuva akawanda saka tikati zvaizvi tokoti baziva wakavana murume wako obva wawanda naye pamwe tokoti zvingamukaziva wari kuzokurorwa kuti saka vamwe vanenge vachiti baba vangu ndikapa pfuma vanozoenda kuti korora makazi akawanda hazvinoendewe mwana izvozvo chako kuti baba vako vadya upfuma here kana vari vapenyu kana mwana uri mwana wababa namai ita vati vadya upfuma uchi mupenyu vanofarira baba vako namai vako at the end of the decade uchangoti mwari anokubatsira mhuri yako isi because unenge uchiziva kuti ndisafeguard it vabereki vangu pane chavadyawo ndozvinova zvaizvo saka musikana chete akaona murume ngaende kuna tete wake ndo the first priority oenda kuna sekuru azadzana mai zvinomudara kuti murume wako munhu kwai kana kudai kuti azoita upenyu hwakanaka mangwana.